maswera sei hama kwamungadai muri? Haisi kuno taswera hedu zvakanaka. Ndichangoti gaga muchidimbu. Senguva dzese tinoda kupanana chenjedzo yezvinenge zvichiitika munyika, ingava mitemo minyowani inenge yaiswa nehurumende inotibata isu, nekuti zvinonzi kusaziva mutemo haisiyo mhaka yekuti ungazonzi wapara mhosva. Ndapara mhosva nekuti ndanga ndisingazivi bodo. Saka muzuva ranhasi kune mutemo waiswa nehurumende uri kushandura Exchange Control Act chapter 2205 waiswa iwo nemutungamiri webazi rezveupfumi Minister of Finance Vamthuli Ncube vachinge vapiwa mvumo nemutungamiri wenyika His Excellency the President of Zimbabwe in terms of section 11 subsection 2 of the Exchange Control Act chapter 2205 zvandataura nezvazvo. Mutemo uyu waiswa mugovernment gazette muzuva ranhasi ende uine musoro wenyaya wekuti statutory instrument 81A of 2024 exchange control amendment of schedule to Exchange Control Act notice 2024 mutemo uyu zvauri kutaura iwo uri kuti sezvo munguva shoma yadarika takaziviswa kuti kwane mari itsva munyika inonzi mazigi Zimbabwe Gold, inova mari yakatsigirwa negoridhe kana kuti neupfumi hwedu hwemuno munyika. Iyi mari takatotanga kuishandisa, yakatanga iri electronic, iri mari dziri mumabhanga, dziri mumafoni. Munguva shoma yadarika ndokubva tazopiwa manotes, macoins anenge ari munzira, ndinonzwa kudaro. Saka mari iyi simba rayo rinonzi iro rakatsigirwa neupfumi hwedu hwemunyika hwegold. Saka pane inonzi exchange rate. Exchange rate iyi ichange ichifambirana nekukwira kana kudzika kunenge kuchiita maprice egold pama-international markets. Saka kana goridhe rikakwira mutengo, muchaona kuti mari yedu yemuno ichange ichiwana simba. Rikadzika mutengo, mari yedu yemuno inenge ichidzika. Saka zvoreva kuti sanhasi United States dollar rimwe chete, $1 rekuAmerica, rinenge richitengwa ne13.5 muenzaniso, mazigi 13.5. Saka kana uine dora rimwe chete rekuAmerica une mari inoda kuita iyo 13.5 mazigi emuno muZimbabwe. Saka zviri kutaura mutemo uyu ndewekuti kana uchitengesa chinhu nedhora rekuAmerica, zvinotarisirwa kuti munhu akakupa 13.5 yemuno unoitambira, hauirambi. Ukange wairamba inenge yava mhosva iyoyo, nekuti uri kuramba mari yemuno munyika, mari iri pamutemo. Ukati kwete, unza dhora rekuAmerica kana kuti unza 15 mazigi, watyora futi mutemo, nekuti mutemo uyu uri kunyatsotaura kuti rate yauchashandisa iaverage rate inenge ichitarwa kumabhengi. Saka mabhengi akafuma akati $1 rekuAmerica riri kuenda ne14 zigi, chinhu chaunotengesa dhora unofanirwa kuchitengesa zvakare ne14 zigi. Munhu akauya ne14 zigi unofanirwa kuitambira. Ukati handiitambiri, ndinoda 17 zigi kana ndinoda 20 zigi sezvange zvakuitika munguva shoma yadarika, inenge itori mhosva iyoyo yawapara. Saka pachiteerere sei vanotengesa muzvitoro, vari mumabhizimisi akasiyana siyana, vanotengesa pamisika, mumatakishop, vemumakombi, kana kombi yako ichiita 50 cents kuenda kutown,
exchange rate yataurwa kubhengi ichinzi 14 zig, munhu anofanirwa kukupa 7 zig uchiitambira. Hauzoti noti mazig chindipa 10 zig, unenge wapara mhosva yakakura. Panzwisisei ipapo, unenge wapara mhosva yakakurisisa ukashandisa rate yako yemusoro wako yemugotsi matsuro isiri iyo yatarwa kubhengi. Unenge wapara mhosva yakakurisisa nemutemo iwoyo waiswa muzuva ranhasi yeStatutory Instrument 81A of 2024. Saka ndeupi murango uripo wauchapiwa iwe watengesa chinhu nereti isiri pamutemo, isina kutarwa kubhengi? Pane mutongo wekutanga, a fixed penalty ye 200,000 zig. Saka iwewe hako watengesa pamwe bhari resipo rawanga uchiti dhora kumaheusa, wabva waritengesa ne20 zig pachinhambo chekuti uritengese ne14 zig yatarwa kubhengi. Hazvinei kuti watengesa chinhu chimwe chete here, watengesa switi here, kana kuti watengesa chi. Nyaya iripo ndekuti watyora mutemo unoti shandisa reti yakati, iwe ukashandisa reti yako. Saka unobhadhariswa 200,000 zig. Kana kuti mari yekuAmerica inoenderana ne200,000 zig. Saka zoreva kuti teta kuti kana rate iri pa14 zig is equivalent to $1. Teta kuti 200,000 iyo zig divide by 14 pamwe inotipa mari inoda kusvika ku$14,000 something $. Saka $14,000 ndo yawakubhadhara semutongo kana kuti penalty yekutyora kwawaita murao waiswa kuti shandisa exchange rate yekubhengi. Saka wabhadhariswa $14,000 kana kuti 200,000 mazig. Ngedzai ndidzokorere, hazvinei kuti watengesa chii. Kana watengesa maswiti usina kushandisa rate chaiyo unobhadhariswa $14,000 kana kuti 200,000 zig. Iwe watengesa chinhu che20 zig pamwe che10 zig pamwe. Vazhinji venyu hakuna kwamunoiwana mari iyoyi yepenalty iri kutaurwa. Zoreva kuti uchachonera kujere. Uchachonera kujere nazvo izvi. Sorry, pane vanenge vachimbokanganisa pana vachitivhiringidza. So ndandiri kuti unobhadhariswa $14,000 kana kuti 200,000 zig, zvisinei kuti watengesa chinhu chemari. Nyaya yengoti watyora murao wenyika, watyora mutemo waiswa nenyika, uri kukontrora maexchange rate, hamuri kushandisa iwawo. Saka hazvinei kuti uri chitoro chihombe, uri chitoro chidoko, uri chii. Handiti ukatadza kubhadhara penalty iyoyi mumazuva 90 kubva pawanzi penalty heyo, zoreva kuti kubva pa91 days unenge wakubhadhara interest yepenalty iyoyi pazuva ye5%. Saka tomboti iyo 200,000 zig yawanzi bhadhara penalty iyo, 5% yayo inenge iri 10,000 zig kana singakanganisi. Saka unetyora che200,000 kwapera mazuva 90 hauna uchibhadhara, wakunzi pazuva 10,000 pazuva 10,000 pazuva 10,000 kuwedzera pa200,000 yako iyoyo. Saka muri kuona kuti hazvina kuchipa zvekudi zvekutyora mutemo paongororei ipapo. Saka zvazvinoitwa wabatwa nemhosva, vachakupa mazuva 2 ekuti utsanangure kuti sei washandisa exchange rate isiri iyo yakatarwa nehurumende. Ndiani akupa mvumo? Pamwe unenge wakapiwa mvumo here amheno kana kuti wakaexemptwa kumutemo iwoyu. Ukashaya tsananguro iyoyo yekuti sei washandisa exchange rate isiriyo, kubva ipapo penalty yatovapo. Wapiwa mazuva 2, washaya tsananguro, mazuva 2 iwawa hazvinzi uchafanirwa kubhadhara penalty yaba yakutotanga
kubva zuva rawabatwa 2 days idzi grace period yekuti utsanangure ndokunge uine tsananguro. Kana usina utsananguro 2 days dzadisappear idzi, wabatwa nhasi musi wechina, onzi chishanu nesaturday tsanangura, wotadza kutsanangura, mhosva yako penalty yako inototanga futi musi wechina. Saka muchidimbu ndo mutemo uri kuhama wadiwa. Tangoti tidzidzisane kuti ndo mutemo waiswa wakatinakira tose senyika, nekuti nyaya dzemaexchange rate dzinorwadza kuti vamwe vanomukira kumabasa otambira mari yatambira, ozongonzi neumwe munhu akagara hake padombo ari kuchinja mari, mari yako haisina basa, rate yandoshandisa i25 i30, asi kumabhanga vachitishandisa rate ye14. Saka zvakanaka ndezvekuti vanoita zvemabhizimusi tangai manzwa kubhengi kuti rate nhasi iri kubhengi yakamira sei, mozwa kuti 13.5 i14, imi moshandisa rate iyoyo musi iwoyo. Mangwana ndizvozvo zvitori nani kushandisa rate iri pasi pekubhengi, kuti kubhengi pamwe vari kuti ivo rate yedu i14, iwoti kumakastoma ako hunzai henyu 13.5, zvitori nani pane kuti kubhengi voti i14 iwoti hunzai 15. Mutemo unokubata. Ndatenda muwe nezuva rakanaka. Ndi Elder Mazuru.